pamakatendemo chakaitika papuna central pane matakshop akati wandei aripo hauchatisa zvimadhiro izvozvo zvichakona uri nguta izvezvi saka vanogura vorindisa vanhu kuti vaite mashopu ndazosva panzvimbo pacho tikapaona nzvimbo yakarinovetwa yange yaishandiswa setoilet wachitengese joint venture tovake tiite building kuti titengese saka claim yandaiva titauro aiti takati tisangane pakati vataura aiti nasa mari yakati wandei kupinda yamakoka saka vati makoka angazi achibuda yake mumomo opopa nguteresei avatovaitawo zvake takapaona pakanzi aende pacho but amaitaura yekuti kana maakuti iite business area tonozicheza kanzil tozvona zvako because pakaipa pane mataktobohopo asvazve kuma50 paisemu area kwavo saka uyu anonzi pamba anogara mupai vanga vachiyana makoka akaplasta pake paasiya pari pauyo audiwo chipedzisa but hanzi haasi ari kuita bepwa sauzaiva uchibuda ako ipapo wopuwa pamwe nekomiti ndo mbira waita nyacho saizi vati pakanzi pakanongeza kuzi uyo wacho aende kuna wake pakuti ari kupada here kana kuti wachagirwa futi pano because murume wangu wari wakabudiswa kusi ndo chiniro chiriko kupremier central komiti yacho yese iripo tofunga nemaminitsi acho pane mukatanga ainyamuizido ane zviro maminitsi maina saka uchizvi kuti tiri kuti here uya kubuda yakandobuda uruvira nazvo ndinonzi Maria Makoka. saka imimi pamukubuda muchienda pei avo mamaisa chiwa Ndakaisa marata 7 ndakaisa zvidhina 500 zvokupisa kuwaka ndakachera mvura ndakabatsira pakusumudza kwechiwakwa chachona. taura zvako kumuine zvezvezvezvo pakuzoisa marata paakaisa yanga yatonyaya yakuidza neyakuidza ndokubva aisa sede marata paari kuti akashandisa pasango hapana hado zvinhu zvese zvainonotenga ndindainonotenga ndaishandisa mari ndaishandisa simba zvese nesimba rekunotenga zvinhu zvachona iye ari kuti aishandisa simba rake pakunochera mvura ndandoshandisira ndaishandisa mari nesimba saka ndikuti zvidhina 500 zvinopinda zvezvidhina haana zvokuisa asi kana achida kushura zvidhina zvake saka akaisa It's not an issue of time. It's such yeah, issue of competition. Because you are saying more costs than the Marata or Michi make some to more with Maria. Support Maria. Then our way don't know for more. We will start at this was. tizunguya namusoro kuti izouya kudare kureva kuti isusu izvo zvese takazvidatsa ndokunga nini kachipani kuti vanofanira kuchiita sezvo zvingatidatsi Magari 7 not 5 feet. Magatina Mario. Ndinatenga $10. $20 after 1,000. $20. Marata 10. It means Maria ndaisa mvura nekuenda kuloda zvidhina jecha zvese ndindaenda bhoti vakati ndandigona hangu zvekushanda mamwe mabasa. muna September nyaya payakatongwa naSabu
ndikamukombanzira mari ndakamupa 300 instead of 200 but andoikera ngati ndinokonzesa upereka ensiyane yacho ndotomupa nhasi kana izvezvi saka changamira mari akandidzosera ndeenda imupa Mova manyora kuti issue yataura yes, that issue is settled. Saka maanzani taura pia msala katubeba uyakwenda kainchi kanilo kishi saka adezeka takawasha kuti hama dzama dzakakosha kuti mangwana akasangana dzikazoti mangwana mukasikati chazora papera pane dhiri chazoita kuti pamberi mozokwanisa kuona mabreikana futi saka tipanopataurikana kusvika nemuiaaima ngatite ini ngatite business kana maitaura kuti maitsanzani yes maitaura kuti paallocation yeuniversity maitwa nokutora sabhuku yokuita small pamusoro chakamira ndandinobvunza kuti ndopenda ndombogara saka anogona kunditowo ndozobvawo zvaviri ndagadzirisawo pekutanga pacho ndisangati handi kuti katatiita vataurayana katiurayana ivi nyaka ndaugozvete nokudoonotisa saisi tiri kutomugambo wakunepea kururu nedzeni yavo inotenya 100 kaabva kudowa zvakaita sei handieritaura hatikwanisi kuti ngatasimba kuenda vainstitute hatitaita vasiwana ngatite kauno kakabudii saka ndesikienderakutoendokini watambo krismas wakagadzikana esinozorutwa kwaoni kana paita any other challenge kutaura munhu weoldstock chiva yemagarisiro. Thank you very much.